Baba, munozviitirei? Zvinei muno mwari. Mama, munozviitirei? Narasika prophet, batsirei. Munoshanda baba? Ndoshanda kubhenge. Makambotora loan here. Takatobva kuapplya prophet kuti pamwe tikaedzawo zvimwe zvingaite but zvinhu zvacho hazvisi kutenderera. Kana muchiti makabva mukuapplya imi munoenda kubasa here kuti baba ndoakaapplya? Baba ndoanoenda kubasa nandiendi. Akaapplya ndiye? Ndi baba. Munoona chii mama makangwarira pata munongwara? Makamboona here mafomu acho aapplya kubhenge? Ndakangoona envelope yekaki musa wakaenda kuno submit. Uyata anoshanda kubhengu. Kubasa kwemurume makambokwenda? Ndakaenda ka 2. Ndiri kuti makamboenda here kubasa makatonwa chimoreswa neshamwari dzake kana vanoshanda navo pabasa? Pandakangosvika ndakangomira ku parking vakati ndidombopinda mukati ndibono balansisa mabhuku angu. Mira pana pazve 30 minutes. Ndiri kunzwa kuda kudhomoka boys. Mane makore mangani muchigara nemurume? Ane 6 years. 6 years ashanda kubank. Chokwadi muno mwaka. Young man. Muno mwaka. Wakagumira form chi? Ndakagumira form 2 muno mwaka. Mama? Prophet. Ano tani tabasare bank? Ano tindi accountant, prophet. Amurovane muno musia izakadaro. Msarovane. Nyaya yakangoitika mama ndeyekuti pamamuri mukomana nemusikana musati madana namuchisitsa shongo akangoona kuti imi munodowo vanhu vakati dzidzenu vakunyeperai. But mistake yakaitika pamukomana ndeyekuti haubvo wazoramba uchinyepa. Bengi. Regai ndokubatsirei mama? Batsirei prophet. Batsirei muno mwari. Idzi dzinongwavha ngwavha idzi. Hakuna kubhenge kunoshandwa. Amen. Pandoda kuti mari ichitanga kubatika chero zvakadaro. Amen prophet. Hakuna yekutsamwa zvenyu ndiri kuona kuti muri kutadza kumira nehasha. Batima vana mai munonyanyawo imi. Ungagara nemunhu usingazivi paanoshanda? Kana kumbofonerwa one landline yekubasa? Kana kumbosvika weipapo? 6 good years. Azvarume hamuna kunaka. Mudzimai anenge achitomirawo pane vanhu achitaura kuti wangu tete vanoshanda kubhengi. Takaapply loan. Nimbino mbichana nibobatsira mai vangarwadziwa.
Nishiko Kotsa Mukati.